Ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari. Panapa pathis YouTube channel yaHatirari 263 azviite kuti pabude update mobva matadza kuiziva, hakuna zvinhu zvakambodaro. Ndinokumbirawo zvekare tise malikes pathis video zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari. Muzuva ranhasi ndoine sad news. Chingotanga tanyora mucomment section kuti rest in peace kune mwana wechidiki anga achishedzwa nezita rekuti tatenda muchato. Tatenda muchato musikana iye anga aine 4 years. Panyaya yakamira so, baba vatatenda muchato vanonzi ivo talent muchato vane 26 years vakarambana naamai vakazvara tatenda muchato anova mukadzi wavo wekutanga. Varambana, mukadzi uyu akabva asiyira murume wake mwana wechisikana ane 4 years. Ipapo ndine mubvunzo ipapo, munhu wechikadzi iwewe uri kuona this video, zvinoita here kuti warambana iwewe nemurume wako wobva wasiya vana? Kutrusta munhu kuti achisara nevana chero wakazorora mumwe mukadzi chengetai mwana, unozvibvumira here? Uyu mwana wechidiki watiri kutaura nezvake mwana ayanga aine 4 years. Murume anonzi talent muchato pakaramba nemukadzi wake akabva atora mumwe mukadzi anonzi Mwana. Atora mukadzi wake anonzi Mwana, vaviri ava vakatanga kugara kumabvuku nemwana uya. Vachigara kumabvuku nemwana uya anova iye tatenda muchato mwana ane 4 years. Neighbor aiwitnessa nyaya iyi anonzi iye Lorraine akaona akanzwa Mwana achichema. Anzwa Mwana achichema makuseni, akazoona Mwana achibuda ari munhu ane zvivanga pamuromo. Mwana ane 4 years ndotaura nezvake, zvinorwadza. Aona mwana abuda panze ane zvivanga pamuromo nepachest, airatidza kuti munhu arohwa. Zvisinei semunhu uyu mukadzi uyu akazotaura pfungwa yekuti ini ndaisakwanisa kuudza mukadzi uyu kuti usarove mwana nekuti mwana wake. Zviri kunzi masikati tatenda muchato akazoonekwa ane tsvina pahembe. Lorraine aingoona zvese zvichiitika izvi. Lorraine aona mwana uyu ane tsvina pahembe, akanzwa mwana achirohwerwa kunzi iwewe wasvibidzirei hembe. Mukuru ronzi wasvibidzirei hembe, mufungiro wazviri kuitwa zviri kunzi tatenda muchato akapushirwa kumadziro. Apushirwa kumadziro, Emba akabva afenda. Tatenda afenda, Mwana akatora mutumbi watatenda akaenda nawo kune vaizviti madzibaba ikoko kumabvuku. Aenda kwamadzibaba akazofonera muromo wake anova iye talent muchato anova baba vemwana uyu. Vakasvika vese pamasuwe apa. Vasvika pamasuwe vese apa, muprofita uyu akakwanisa kuudza vaviri ava kuti mwana wenyu afa. Vaudzwa kunzi mwana wenyu afa, vakatora mutumbi waMwana havana kuzivisa vakatora mutumbi watatenda havana kuzivisa kumapurisa. Vatora mutumbi watatenda vakaenda nawo kunonzi iko kunyazura vachida kunouviga. Vaenda nawo kunyazura vasati vaviga mutumbi wemwana uyu. Lorraine anova iye neighbor wavo uya wekumba akawitnessa nyaya iyi, akabva azivisa mapurisa kuti vanhu ava vabva panapa nemutumbi wemwana asina muzwa mwana chichema. Pavazobuda mwana uyu anga akanyarara ende ava vasati vadzoka. Plus makuseni ndamboona mwana uyu ane zvivanga pamuromo. Saka anga akutaurawo kuti mapurisa azame kuita investigation nekuti apana ainge aine ruzivo. Mapurisa ndopa akasimuka akaenda kwamadzibaba apo pavakazonokwanisa kuita communication nekuita investigation ekuenda kunyazura. Pavakaenda kunyazura vakawana mwana akuda kunovigwa. Vawana mwana akuda kunovigwa, vakabvunzwa chikonzero chakakonzera kuti mwana uyu afe chakabuda chiri chikonzero chekupondwa. Kutora kunoku anova iye vanova ivo stepmother, vanga vari stepmother vemwana uyu natalent muchato anova baba wemwana uyu. Vari mumaoko emapurisa vari kumirwa kunzi gore rino iri ripere 2025 ndo pachatanga kutongwa mhosva yavo. Ine ndenge ndichikuudzai kuti zvakamira sei pano pathis YouTube channel. Tinokumbira kuti zvatinofika comment section pamusoro penyaya iyi. Zvinorwadza, zvinosirisa, vanodhizivha makore mangani mujeri. Murume uyu akatadza kuita hanya nemwana wake.
Mwana akanatsoona kuti mwana apondwa, asi akareverera achienda kunoda kunoviga mutumbi wemwana wake. Kudyiswa here? Kumurotsa zvanofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Uriwo uri kuitonga unoitonga sei? Murume uyu anodhizeva kusungwa here sezvo vari stepmother vakaponda? Madikani, ndatishei this video kuhama neshamwari veruzhinji vaone this video, ndichipa yambiro kune avo vanozorambana kana zvaramba, kana Mwari asarudza sarudzo iyoyo. Mwana haasirwe stepmother, mwana wechidikise uyo anofa achitambura, anotamba nhamo serugare. Much love.